President Mnangagwa's wife, Auxilia, wants to evict villagers from Arnold farm in Mazowe. The victims are the same villagers whom Grace Mugabe also tormented. Sanamina mashukana muda nyogwa panamba vanhu vachachishamisika nechitiko chatukona aiwa Auxilia Mnangagwa vanda kuevicta vanhu vanosvika kuma 500 villagers. Chitiko aiwa chashamisa vanhu chashoka vanhu. Sanamina mashukana muda nyogwa panapa ndodibva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda aiwa with the most label source redu rakumune pazino aiwa muda nyara vachiti. The villagers at Arnold farm, popularly known as Manzo, were eventually saved by a high court order barring Grace from evicting them. The farm is opposite Mazowe Dam, which is also a tourist attraction. In 2017, I was arrested and tortured after resisting a farm grab by former First Lady Grace Mugabe. So I pray that what happened does not happen to me again, said one villager who refused to be named, told The Standard. Innocent Dube, the spokesperson of the Arnold Farm Villagers Association, said they visited National Central Provincial Affairs Minister Christopher Magogo, where they were told that they were going to be removed from the farm to pave way for the First Lady. Domashkaroda panapationa kuti aiwa vakunovaya vakamboda kumubviswa muna 2017 aiwa na the former First Lady Amai Grace Mugabe. Aiwa takuona kuti panapa Amai Auxilia Mnangagwa manje vakuda kuchievict vanhu vaya kuvabvisa kuti vaite zvavari kuda kuita ipapo. Ameno kuti kuvabvisa kwavada kuita vaevicta, is there any place kwavakavagadzira kuti aiwa vanoreside ikoko kana kuti kwavakavakira dzimba dzokuti vanhu vanosvika chinoona pekugara? Noda kuti aiwa vanhu vakawandisa vanenge vakagara ipapo kuti vavaka dzimba dzavo zvanenge vachiziva kuti aiwa hatisisina kumwe kana kuti kwatichamboda kumbonozvinetsa kana kunostranda kuva stranded tichinosquata. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi tirikuona aiwa vanhu venyika yeZimbabwe vajambuka vabhuikana vakati aiwa zvakamboitika muna 2017 hatiri kuti zviitike zvekare. Mune comment section medu tiudze mafungiro enyu.